Waswera mushere mwana. Ndaswera baba. Kwako sei kuchikoro? Kwankuri right. Saka ndiyo report yako kai? Ye mid year. Ndiyo. Form 4. Tiri kushanda na mai wako zvakaomarara mwanangu. Kuita ma-overtime, mai wako achimhanya neuko achinama migomo, achipenda migomo yevanhu mumaruzevha meso. Inini nongondoona handisi kugara pasi tichishanda kuti uende kuchikoro. Saka kana uchiita number 1 out of 45 kudai so nguva dzese ndonzwa kufara mwana mwanangu. Sure. Zvinofadza izvi. Saka Shona A, Science A, English A, Religious Education A. Maths wakaita U. Iwe uri A student gayo. Ungati maths waita U mamwe subjects e-science 7 waita mama A. Chii chakaitika? Yainetsa. Kuna chinhu chinonzi chainetsa. Inonetsa kuti ine musoro here, ine pfungwa here maths iyoyo. Samusha toda kuita serious naupenyu handiti ka. Saka iye zvinhu zvandava kutaura ndezvekuti kana ukafoira maths ationa ende kana kundikwazisa usandikwazisa. Ndizvo zvinhu zvandinoda kutaura. Iyi ripoti iyi handidi kuona zvakadai futi. Kupera kwegore rino kwauri kunyora next term uite make sure kuti wapasa maths. Wobuda ne7 A's mamwe masubjects ese, maths dzako wobuda ne-A, kana watadzawo itawo B. Otherwise chero tikasangana mubhazi chaimo usandikwazisa handisi baba wako. Handishandiri mahara inini. Ndatopedza newe suku.